Kune vanhu vanoswerera nyaya idzodzidzi dzekuti earth yakamira sei. Ava makambotengesera zvidhina ava havagoni kukudairai nyaya idzodzidzi. Mangosangana madofo mese. Munhu anomboenda kuwajudgment night kuti agiwe nawe kuti earth iri flat here kana kuti round. Makutomuomesera. Ukurangara kuti makambovapa zvigubhu zvemafuta vanhu ava vakatambira. Izvi makazosiya zvenyu nemarestband makasiya because of chiwenga, but kuti vanhu vakambopfekedzwa wristband nemi vaagiwe nhau dzekuti earth iri flat here. Hamusi matora game kuground isiri here. Matorerei bhora revolleyball mukaenda naro kuground rebasketball. Matorerei bhora resoka mukaenda naro kugolf club. Ko kungoenda kugolf club neclub iyaya munotamba golf nenyanzvi ikoko. I decided not to engage on that discussion because I realized that the man is very duplicitous. Anyone who is answering this argument has failed to see what he does all the time. He loves to be spoken of in social media.